vanhu vobuda vachitaura mashoko vachiti aiwa this is the next first family aiwa nyika yedu, nyika yezimbabwe. Vaona aiwa VP Constantino Chiwenga aiwa nemukadzi wavo Minnie Baloyi aiwa vanga vakachena zvinomwisa mvura yesterday aiwa kuindependence. Zvoonekwa kunzi aiwa hakutoshaiki vamwe vakatoita godo kana kutova nepfungwa dzekutoti havangawiri mumadhaka here nekuchena kwainwisa mvura. Sandapinda masvika mudanyirwa panapa ndoti bosubscribe like on the bell like nyangwe nehanda yakatobuda yakanyora ikati Vice President Constantino Chiwenga's wife Colonel Minniotabo Baloyi Chiwenga slaying with the national fabric and the dress on the day Zimbabwe celebrated its 45th Independence Day. Minnie Baloyi. Vanhu vanouya vachikomenda zvakasiyana siyana. Aiwa vamwe vachiti she looks fresh and fit for the occasion. Vanobuda nyora chiti these two have dignity unlike that old Madala. Vanobuda chiti our next first family. Vanobuda achiti that's my president. Noona vanakiri namujati vanouyawo aiwa vanyasikuataka even aiwa mutungamiri wenyika nokuda kwokuchena kwakaita VP Constantino Chiwenga. Panapa anobuda kutaura masviko achiti chanzvadzi changu Mukanya Chiwenga chogeza kuita kufitwa neglow zvese nehembe. Zvino Chigananda Emerson kana suti yacho ungati bhachi irokwe. Mashoko aibuda chitogwa panapa naKirina Mujati aiwa achikomenda pamusoro aiwa the dressing yanga kaitwa na VP Constantino Chiwenga pamwechete nemukadzi wavo achiti aiwa these guys vanyatsokuratidza kuti they are fit for the event, they are fit for the occasion, vanonyatsokuprepare and they look kuti aiwa vanhu ava vanowirirana. Mashoko ari kubuda panapa achitaurwa pamusoro paVP Constantino Chiwenga vari kuonekwa kunzi aiwa is the man of the match panguva ino achicriticize the vision 2030 aiwa iri kupushwa nethese guys panguva ino vari kuonekwa kunzi aiwa ndizvo zvigananda. Vari kuonekwa kunzi they are now trying to disappoint or betray VP Constantino Chiwenga according to the gentleman's agreement yakaitirwa muna 2017. Mutidze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Pinda comment section medu mutidze mafunguro enyu. So subscribe or like, chito the bell icon.